Siziva apedza kupopota kuna mutumwa, iye mutumwa ndokubva ati, hakuna nyika, nzvimbo kana musha unotenda manenji akadai okurera maparya. Zvaitikira muno mudondo, saka isu tototi zvatotinakira. Bvute rokuti wakazvara maparya richashayikwa pauri, nokuti hakuna watichavudza. Dai kwanga kuri kuti wazvarira kumusha uchibatsirwa nenyamukuta, nyika yose ingadai yotozviziva kakuti wazvara maparya. Barya rimwe ringadai raurawa, kana iyewo pachako waigona kutozourawa neni baba vachoni. Saka tototenda vadzimu vedu vatitungamirira. Zvino imi vakadzi vaviri makanaka newe Siziva, chisarudzai anofanira kufa pakati pevana vaviri ava, tifambe nokuti rwendo rurefu. Siziva ndokuti, ndinozvinzwisisa murume wangu, wese wandakavona achizvara maparya akaurayirwa mumwe mwana. Iyeniwo pachangu sokuziva kwako, nokuti ndakakutaurira nhoroondo yokuzvarwa kwangu, nditoriwo muparya. Zvakare iwe nokundibudza kwawakaita utoriwo muparya. Mumwe wangu akaurayiwawo patakazvarwa, ini ndikasara. Hapana kwazvisiri kumarudzi edu, asi kuti rimwe bande remimba yangu yakandirwadza zvakadaro rife ndakatarira, hazviitiki. Ndinonzi Masiziva ini, muyeradziva. Kana mangovuraya mumwe wevana vangu chete, ini ndotozvisungiriravo. Iwe mutumwa wosara hako wotorana namakanaka wako uyu, mondogara mose nashamiso, woita barika rako ravakadzi vaviri, sezvazvagara zviripo kuti uneni naiye Shamiso. Mutumwa ndokuti, Siziwa, kumhanya hakusati kuriko kusvika. Iyi inhamo yedu tese iyi. Mwana anofa mwana wedu tose, iwe neni. Asi dai Siziva, seiko iwe wakarambisisa zvachose kuzvarira pamusha? Waikafemerwa here? Wakataura sounomuti mudama. Hawaiziva kuti uchazvara maparya? Ini ndizvo zviri kundishamisa. Apa ndaryavo newe. Dai panga pari pamusha, mumwe angadai atofa kare, iwe usingazivi, kana kuti pasina ambokuteerera. Zvakarambwa navakuru vakare, vana vandivo vakaita vadzimu varidzi venyika. Sizwa ndokubva ati, kunyepa, unombainyepa. Vadzimu vaigotinunura sei kushumba kana tanga tiri vazvari vezvitema? Handiti vangadai vari gataryiwa, vangadai vachitori ndo vasundira shumba iyoyo kwatiri. Saka vaizotisiya sei tiri vapenyu? Shumba yapedza vanhu yonzi ngaiurawe nomunhu anozvara maparya, sokuuraya kwawaita iwe, munhu ane zvitadzo zvenyika. Bodo, ndarambirana nazvo ini mutumwa. Vadzimu vatori kudivi redu. Vadzimu havatofariri kuti maparya aurawe. Ndiko saka vatuma jinda guru rehondo kuti rizvare maparya, uye rizvarire maparya aya kure nomusha, pasina vakuru vomumusha vanozvivona, pasina vananyamukuta, pasina vashe kana vamwe varwi vehondo vangaziva kuti pazvarwa maparya apa. Iwe hausi kuvona kuti inzira yevadzimu yekutotituma kuti tigadzirise chinyangadzo chiripo ichi chakaitwa navakuru vedu vasina zvavaiziva? Mutumwa, pafungisise. Kana iro zita rako rokuti mutumwa rinotoreva kuti uri mutumwa, ko kuzonzi mutumwa pavi kureva kuti munhu anotumwa pakaomarara, pakasindimara, paya panorema sokukwira makata. Ndiwo kamakata awakwidzwa nemadzitateguru edu kuti usunungure nyika. Oh, kana zvakadaro ndisiziwa uyu, chiregai hangu ndichifa ndigondotukana navadzimu kumberi ikoko. Mutumwa akamupuruvira nokumudzikamisa achiti, Siziwa atungamira haatori zhira. Kana nesu tinototeveravo chete kana uchinge wafa, nokuti hatingafi nomutoo wakadaro. Usafunga kuti vose vaiurayiwa vaiurayirwa vana vavo vaida. Imanikidzo chete yaiitika. Zvinonzi manenji anofanira kudyiwa nevhu. Zvamapatya zvishoma kutoti zviitike. Aya mapatya ndeechina muchipinda kuzvarwa kwawo andinoziva kubva paneni ini, sezvo ndanga ndiriwo mupatya ndikararamiswa pakaurawa mumwe wangu. Zvino tikasvika navo kumusha, umwe anofa. Chero patapfuura napo dunhu ripi neripi, umwe anongonzi ngaafe. Kutukana nesu kwawakuita pano apa nhai Siziwa zvinobetserei? Ini ndinotongorwadziwavo sewe nokuti vana vedu tose. Siziwa ndokuti, ishungu, ndimi varume vavaki vetsika dzobutsinye, kuita basa rokuuraya vacheche muchisiya madzviti apedza kukura zvai. Kuzvitapudza ndiwo mazano. He, ndiregere hako udzikamise hana. Wakandiwanira kundibatsira mune zvose zvandinoda, kunyanyisa zvandinokonewa. Chero mukadzi akazvara mapatya anochema kufa kwomwana wake, ndizvo zvimwe chete neniwo, chete kuti vanga vasina murume akaita sewe kareko. Kusvika tizowanana, takauraya vanhu vazhinji kwazvo muhondo dzatakarwa dzekuvahararwe idzo. Tairwira upenyu rwedu. Taiitira here kuti tigozouraya mwana achabuda paupenyu hwedu? He? Pafunge ipapo murume wangu mutumwa pavi. Mapatya edu ofa takatarira. Hakuna izvozvo. Panhasi tomirira pano. Tichaenderera mberi kuti tinzwe kuti chii chakazoitika kubva muna mapatya muine nedapira hunanzva romutakunanzva, mutakunanzva wokuita kuna nzva.